Ndo nyaya yakaveyapo. Saka mumba medu manga musisina bonde rakakwana. Vanga vakuti inoshanda apo neapo, sometimes inga isingashandi. Saka ndaiti ndikabvunza ndairohwa. Saka ndaishayiwa kuti ndiende kunoudzawo, handina hama iri kumadziwo. Saka ndakangonoti zvakanaka kuti ndimbosimuka ndimboenda. Kana ndaenda, kana achindida achateera. Sekutaura kwaangaita kuti akateera, akateera zveshuwa pekutanga. Abva anzi unodzoka. Inini baba handina. Ndinogara ndina nasekuru vangu. Ana sekuru vangu ndovanomira sababa. Saka vanga vasipo panguva yacho kuti auya vaite se vataure naye. Saka nguva yaakazoti achauya ndakazoshamisika ndichiona andafonerwa kunzi ndiri kudiwa kuno. Ini handisi kubasa. Handisi kubasa. Asi kwandiri ndiri kugara kumba kwagogo vangu kwaseke kwandiri kugara, handisi kubasa. Nematauriro andaiti ndichifonana navo tati tisinganyatsonzwanani, gume vakutondikata pafoni, dzimwe nguva vachibloka namba dzangu. Ndakafona kana usiku vaibloka. Saka ini pfungwa dzangu dzakafungidzira kuti kundidzimira kwavari ndita foni nekundikatira kwavandoita, pamwe vanenge vane zvimwe zvimwe zvavanenge vaiti zvavakuita ikoko. Saka kundidisturba kwavari kuita kuti nditore zvinhu zvangu nekuramba nekundikatira foni. Saka bhena ndinzwisise kuti ivo vachiri kuda musha here kana kuti havachada. Asi inini mukadzi wangu ndiri kumuda. Vabvunze. Vabvunze, ita muchibuda musha here? Muchiri kuda musha here? Hanzi musha wangu ndoura. Musha wangu ndoura. Muzoti handi kumba. Handi kumba. Kumba handirambe kuenda, asi chekutanga mambo wangu kutanga kukumbirawo kuti ndisimuke kumba. Ndakasimuka nekuda kwenzara, nekuda kwekushaya chekudya pamba. Ndakasimuka nekuda kwekushaya chekudya pamba, nekuda kwekushaya support kubva kune murume wangu. Kumba angasisauya, auya kumba ka1 pamwedzi. Ndopaaiuya, akauya kumba, akapedzera kuti akauya kumba yange iri noise chete. Ndikamukumbira mari yechikafu aindozoda kuti ndinoiwana kupi. Saka ini ndakasvika pakusimuka kuomerwa, ndikasimuka ndikaenda kumba kwedu. Ndozvakatipa pakuti ndisimuke pamba pandaigara panobhadharwa rent. Kuti ndirambe ndakagara pamba pandaigara, ndanga ndisisina mari yerent, ndanga ndisisina kwekuti ndinowana chikafu, ndanga ndisisina kuti ndaiti ndikakumbira chikafu ndainopiwa kumba. Ndikada chibage ndaitumirwa nebhazi rinodarika apa pari kwaNyamaropa, ndobhazi randaitumirwa chibage. Nyaya yandakasimukira baJunior kumba inyaya yenzara, inyaya yekuti mimi hamusingauye kumba. Kumba ndanga ndisisina chekuti ndinodya. Pamba pandaigara panodiwa rent, vanga vasisakwanisi kuti vandibhadharire rent. Ndonyaya yandakasimukira, asi musha wangu ndinoda. Nere baba womwana tinzwe. Nzara iyo. Anga ane magirlfriend here? Anditori nemukadzi wavari kugara naye. Akugara kupi? Kumadziwo. Muudze ka zvese zvinhu zvandikatamira. Ndakapedza zvese.